Panguva ino nyika yese yazviramba, vanhu votozvibvunza vakati saka the Herald newspaper ticharitemba here panguva ine. Iri kuonekwa kunzi nyika yese panguva ino inenge ichida kutoziva the recent update inenge ichiitika the political instability iri kuitika munyika muno. Pari kuonekwa kunzi each and every day kune kungori nesurprise, maissues anageza, nhau dzesuccession and everything. Drama riri kuitika the ruling party ZANU-PF. Sana mashoko anoshamisa avhundutsa vanhu anobuda nyorwa mubepa nhau avo reThe Herald Zimbabwe. Ndopanoti subscribe like turn the bell icon. Tipina pana panobuda vachishokeka vachibuda vanyobva muchinzi more than 2,800 schools have been built between 2020 and 2024, bringing the number of operational schools countrywide to nearly 12,000. Data from the Ministry of Primary and Secondary Education shows. Ndomashoko ari kubuda nyorwa panapa avo neThe Herald. Panapa vachitaura mashoko avo ari kuuya panapa achipostwa nevanhu vekozo vachiti aiwa this is The Herald Zimbabwe. Iwe vachitaura mashoko awa. Imbotidzai mafunguro enyu kuti kana uriwe uri kunzwa mashoko ava chinzi aiwa munyika yedu yeZimbabwe mune 12,000 maoperational schools ari kunzi aiwa ari kuoperata aiwa zviri smoothly, mateachers ariko, equipment neeverything zviriko. Mashoko anobuda nyuko panapa aiwa nebepa nhau reThe Herald. Vanhu ava vakabvunza vakati aiwa panapa munyika yeZimbabwe it is now a crime scene. Yangova maissues ekungonyeperana nekungobhilivhisana chichienricha the regime. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.